tinokuchingamidzai pachirongwa chedu Dark Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare. Muzuva ranhasi tine nyaya inodzimba mwoyo yemudzimai akaroorwa uzvo akati tatanga imba izvo aiwa baba vakanga vangoroora zvavo kuitira kuti vanyaradze family, because ka family inenge kuti roora izvo munhu aiwa anodovata zvake nenyoka. Ngatizvinzwirei toga zviri munyaya. And before I go, let's remember to click the red button. Let's share. Thank you guys for the love and the support that you have given us. Let's rush into the video. Pamsoroi vedare chitupa vigai ndiri mukadzi anga akaroorwa zvakanaka, asi dambudziko rakazoya tave ne2 months takugara tese. Ndipo pandakanzwa murume ave kuti dzokera kuZimbabwe unogara ikoko uchimaneja mabusiness angu nokuti aive achibatsirwa nasekuru vake vaive kuZimbabwe. So zvadaro ndakafunga kuti since ndaroorwa nemunhu abva zera ane 37 years, munhu anenge okoshesawo imba, handina kuziva kuti murume uyu ane zvaanoita. Ndakatozoona kuti pamwe kutondiroora aitira vanhu kuti vasataurise. Zvadaro akanditi chidzokera kuZimbabwe, ndakaramba ndikati ko tataziva nguva aise murume nemukadzi, and apa mimba iya isati yabata kuzimu kwacho ndinenge ndinogara nani zvikanzi nabamunini. Ndakaramba. Imwe hama yake ndikaiudza, yanga iri yechikuru, ikati ipapo it's too early, chimbogaraiwo mese first muzoinda yenyu. Asi iye nekuti aizviti ane mari hana zvaanoudzwa nemunhu. Akabva atotanga kuchinja unhu hwake, akutonditi ndakuda anal sex tiri mubedroom paya. Ko zviri kubva kupi zvese izvi? We used kurara nevarume before we got married. Aibva atsamwa. Ipapo mimba yange yabata ikadzamara yaba nekuti stress yacho yange yatowandisa. Apa anga akunditi every Saturday izuva rake kune kwaanodiwa kubva muna 10 manheru odzoka kumba kuma 3. Ndakabvunza kuti are you in a cult? Muri kuenda pasi pemvura here? Aibva atonyarara. I still remember imwe Saturday akuda kubuda mumba usiku, ndakatora makizi emota dzose dziri 2 ndikaviga. Tikanesana ndichiti ndoda kuziva first kuti unenge uchiendepi, cause chero girlfriend haingabvumi kuonekwa Saturday chete. Akaita seachachema achiti zuva iri hafaniri kushayikwa nekuti akashayikwa zvinomuipira. Ndaona adaro ndikati ndatopindurwa, regai ndimpe maki yake aende, maybe ane cult yaari. Ndipo pataingonetsana nenyaya yekuda anal sex nekuenda kwake kunze plus nekuti ndiende kuZimu. Ndipo paakati kanaona zvanetsa dzokera kwenyu, cause this is my lifestyle. Ndakazodzokera kwedu nenyaya imwe yekuti ndanga ndobleeda every day. Kudzimira akuti chigarako usadzoka kuno zvatopera. So zvedaro ndipo pandakati nekuda kwemabatiro waindiita, zvinhu zvangu uchagara nazvo, handitori kusvika waripa kana usingadi ndizvozvo. Mukufamba kwandakazoita ndipo pandakanzi murume wenyu ane zvaanoita, kana achiri kuita izvozvo haarori, handina kuudzwa kunzi chi exactly. Ndakasvika kwamambo, vabereki vemurume vakadeedzwa vakauya zvese nevangu, ndikabva ndavaudza kuti murume handichadi, ndosaka maona ndadzoka kubva kuSouth. Zvikanzi kwakanaka here? Wauye nekunanga kuno kwamambo, ko wadii kuuya kuzotiudza isu vabereki? Asi akakurova, asi akakudzinga. Ndakangoti aiwa, zvandakasangana nazvo mumba ndizvo zvaita kuti ndiuye kuno nokuti ndogona kufa. Ndakawanikidza murume wangu achirara nenyoka, saka ndakabva ndatiza, hapana kana chandakabuda nacho. Saka mukaona ndafa, zivai kuti ndizvo zvandiuraya. Mambo vakabva vati nyaya yako iyi makata chaiyo, zvoda murume wako ari pano. Tichiri padare ipapo, akabva afondera baba vake achivaudza kuti mukadzi wangu akatiza, kana akauya kumusha ikoko mugare naye nekuti ndiri munzira kumutevera. Baba vacho ndopa vakamuudza kuti tiri kuno kwamambo ndokwasvikira mukadzi wako, nyaya itori padaro. Iri ndakazongoona ndadonha ndave kutodirwa mvura, shaya kuoma kutadza kana kutaura. Vashe vakati nyaya tichataura kana murwere akunzwa zviri nani. Zvese kufamba ndaikwanisa, asi kutaura manje zvakanetsa. Shaya dzakangooma kudaro kuti nditaure zvairamba. Kuti ndichatsanangure zvandange ndaona zvese ndakatadza. 3 days shaya dzakaoma, murume ndipo paakasvika. Apa pese ndaitogara kumba kwamambo, kutya kuenda kumba kwavo. Zvadaro murume akazouya ikagarwa pasi nyaya. Paakasvika ndipo pandakazokwanisa kutaura. Ndakamuudza pachena kuti handichadi nezvako nokuti wakaromba. Pamberi pamambo murume wangu akaramba kuti akaromba.
akangoti mukadzi wangu ari kutsvaka nzira yekundiramba nayo, asi akazoti tavatega akanditi zvekuromba kwangu hazvingaite kuti undirambe nokuti mishonga yangu haikuvadzisiwe asi ukaita nharo uchaona. Remember kuti Maria wakatora uchitiza ndeyangu, asi kana une nharo handikurise zvangu. Enda kumba kwenyu, asi dai uri umwe wabvuma kudzokera neni nokuti uchadzoka zvako wega. Mambo vakamboedza kuti siya munhu kana ati haachadi, saka akabva abvuma kuti ndiende kumba kwedu, izvo aiziva zvake kuti handizombokugare. Mambo vakazobhadhara mbudzi yavo, ini ndikabva ndikaenda straight kumba kuvabereki vangu nokuti vanobva munzvimbo imwe chete imomo. Murume akabva adzokera zvake kuSouth, haana kumbotaura zvakawanda, akangondidedzera pasaidi akati uchadzoka zvako mwedzi uno usati wapera, uyezve wandibhuwa nokufumura zvinhu zvangu uchiudza nyika yese. Iwe nenyoka magara muri vakadzi vangu, saka chinotyisa chii? Nokuti usati wandibata waingorarama life yako iripo. Ndakabvira kare ndichikuchinjanisai, uyezve hazvina kutanga neni zvekuromba. Vana nhingi nana nhingi vese vakaromba. Wakambonzwa vakadzi vavo vachiudza vanhu here? Apo akataura akatoshinga chako, asi ndakaramba ndikati handidzoke. Zvisinei, ndave kuvabereki vangu, mashiripiti akatoitika. Ndaiti ndichida kurara ndowana pamusoro pemubhedha pane nyoka, toirova yotiza. Pamwe uchifamba panze waingoona zinyoka. Zvino nyoka dzacho ndainge ndakungodziona pese pese kana vabereki vangu vaitodziona. Pamwe uchida kutora bhaketi wawana yakazviunganidza kuseri. Apa murume aitofona kuti hausati wada kudzoka here kusvika ndazokanda mapfumo pasi. Nyoka idzi dzanga dzazowanda. Zvino ndakamboedza kuenda kumaprofita ndichiudzwa kunzi dzokerai kumurume amainhana kusvika ndazodzokera ndega. Musi wandakadzokera kumurume ndakasvikonzi enda unomira padhoo remurumu munorara nyoka. Zvikanzi ita kuti ndokumbira uregererwa mainini nekukushambadza handichazviite uye handina godo neme. Murume torai pamadira nekuti kuti tidye pano pamba ndimi. Ndakamira padhoo ndikatanga kukumbira ruregerero, misodzi ichiyera pamatama. Pandakapedza kutaura makaita kunge mune chinhu chadonha mumba muya. Hameno kuti chaive chii nokuti dhoo raive rakavharwa. Habhi akazopindamo akabuda nebhokisi rakazara mazimari. Zvikanzi mari iyo hanzi ndeyako, ita zvaunoda nayo. Handina kushandisa mari iya, asi ndakafondera vabereki vemurume ndichivaudza kuti tsvakai vanhu vanorova zvidhina ndikuvakisirei shopu. Mari yese ndakaendesa kuvabereki vake kuti vadye vaite zvavanoda nayo. Kutaura kuno shopu yakatopera kuvakwa, asi ndeyavo. Handina kuvaudza kuti mari yakabvepi. Ndakangoti ndosori yangu yekukusvibisai nekusvibisa zita remwana wenyu. Ndinoziva kuti vamwe muchandituka kuti wakapusa. Zvakazodai, asi kupusa handina. Chokwadi chaicho ndaisatomboda kudzoka, asi mishonga yemurume yangu wakasimba. Vabereki vangu havana kana kuti bufu, vanotofona vachibvunza mufaro wedu. Kuarea kwemurume wangu nyaya iyi inotozikanwa nevakawanda, asi kuti vanongotaura hapana zvavanokwanisa kuita. Habhi kubasa anopinza hama chete, chiona rudo rwaanaro. Ndoshaya kuti sei akada zvekuromba. Haasi munhu ane utsinye, kana kufamily kwake anobatsira vanhu kubvira asati aromba. Munhu ane rudo nehama dzake. Kana nanhasi iyo imari yemushonga iri kuchengeta vanhu, asi chiri kundinetsa havasi kumbosimudza musoro. Ini murume akandipa mari yakawanda, ndinongotumira vabereki vacho. Pano ndigere nyama, asi handichadi zvokuita ndopasina chete. Ndipo panoperera nyaya yedu, haina part 2, iri kungopera yakadai so. Saka mudzimai arimo murelationship iyoyi, zvese zviri kungoendera mberi. Kune vanoda kubatsira munongosiyawo macomments mucomment section. Tatende.